Yes. Pemsirida. Ini kwa macho yangu. Kama wangu akasanga nitsaona. Akuenga makore angaite matatu kudzokera kumashuri. Vakatsika mwana ari mwedzi mitatu. Zvadaro vakazondinzwisawo semunun'una kuti mamira zvakaita aya munun'una tikasiya zvakadaro ramangwana redu richazvo tine mhuri kumashure tenge tiri kukumbira tiyanane neiwatakatsikira mwana. Zvadaro ndakaenda kune watakatsikira mwana wakatsikira mwana mukoma vakunjenjera ndikakurukura nyaya iyi kwavari vakunjenjema wakati zvino maida kuti tiyanane nenzira ipi. Ini ndikati ndenge ndiri kufunga kuti tikakwanisa kuwana chiremba pamwe angatibatsire nekuti tikataurana panyama sezvo chivanhu chedu chichiti chinonzi munhu idzinza zvichida vari pasi vari nguva ine mumwe muono waunozodzoka nawo kwatiri kumhuri dzedu sisisiku kusisina achaziva zvakamboitika. Saka tochiwira saka chiremba tinomuwanepi mambo wangu takaona zvakakodzera kuti tikayekona mambo mutadzi muchatitsvagirawo chiremba ndiyo nyaya tinayo mhuri yekwanyagura nawakunjenjema. Mambo ndinobva ndakabvunza yakawanda akatsika ndiya mukoma wangu ari pano angaine mhosva ndiya ini ndangosimukira pakuti ndindakwazvo mwana anga makatsika mwana angaine mhosva ndiya mwana here kana kudini chakamandala kuti ndikumbire nditsalangudze maitiro akaita zvinhu zaive nguva yekurobeso zaive nguva yekuti ndandapedza ndondiri nyagura baifoti saka ndiri kwamutoko tapedza basa ava manheru pane kukwaiwa kwamanewsstands saka ndaita kudofu rimwe rishamwari yanga ngachiwaka ikoko manheru so takuenda tinokuchiwa kwandimausimausmanimamiti so ndakasvika pandaida kunotenga ndikadzangakamira murume akamira rodipeshure nepakati so ndandotifambedza ndotopanaapanikeeno tondanzwa kusvika mwana ndovadandomira mumwe ambuyo panext door ndokuegotora ndobosundza mwana ndakaputirwa mujira pandakanopinda mumoto ndobapinda motikana ndozvese ndokuenda tasvika polisi kanzimanafa ndati zuva ranga radoka tapedza basa ndikatiregedza nditakuiromo ishamwari yangu tofuri nguva kwadzimba kwamutoko ikoko so takuenda vindimu kufamba muchiwa kwadzimba kuja ndimahospi nemamiti rodzinikochindotadza ipakati so pandakati ndandauda kundotenda pana mukadzi akamira saidi murume akamira ukoko indaitena nepakati ndovanapana panesekaaaaika mwana ndovanamira achikanetsa ndii mukadzi panekudini ndiyayabuzimaindo mwana ndonakubudisa mwana akaiswa muchira zvakandikumbisa manaka ano kaendatsika mwana pinda ichiende kuchipatara ndakatiendakuremba kumapurisa kuti mwana ashaida kuenda kuchipatara akanodzoka ava mangwana tina makufeni vakavhata vakomana vamhanya bosi pane paitika zvinhu vanokubasawo nemhanya utenga uni mwana izvo zvinobetsereka panhamo zvikadzorwa zvose andatombokwanisa kusvika panhamo pacho bosi papakuitwa uo ndokuvagara zvakadaro kusvikana nhasi ndineimba kwamutoko uyo wandakatsikirawo mwana aneimba kwamutoko ndinosangana mashopusi ndemamwe chete kusvanga zomutanga ashamwa inini kuti ndizvichenese tadii kuti titaurirane ini ndizvichenese mhuri yangu newe pachiwanhu chedu pane chinhu chinonzi ngozi. Ngozi hauiti yekutsvaga, ngozi inobuda haiendi kunotsvagwa saka tombomira zvakadaro because zvamunoita pamuka ndondikubatsirei unless munotaura kuti pane zvakunetsa zvamunotadza kutaura kuti pane zvakunetsa ai handina yakuzi kana pasina zvokunetsa saka nyaya yenyu yekuda kuotsvaga kuti wakafa uri kufungei iri kubva moona zvandikuita kuti vatengamiri kuukama hwekuti paitika dambudziko rake saka kwangu sikuda kwangu izvo ndaunderstand kusikuda kwenyu zvatoziva
mukatsika by accident tosainzi accident ndipo unobva paipai kuti watenga chikafu wazotenga vaita sei zvese andika izvozvo zvimakaita vakandirambira zvose zvakaitwa izvozvo but zvakaramba kuaccept kana imimi musina mhosva zvaigoramba kuacceptwa sei ndozvandati kuti because ini nemukomana wega hatina kana kumbokombanedzana because vana vataura nemudhara nyamwe ndakatogara vavo kataurika muti hazvitombomeka sei makatsika sei ya ini kana mutaura kuti kuna baba vakambirawo mwana vakambirawo vakapinda nepakati andika masvika because matsika muti mwana wakamhanya murugere zvanzi 3 months changamire ndinzwisisei mwana wacho it's 3 months mwana wandikura nezvazvo mune 3 months angafuita parwuri sei ndoti mutigadzirisi rodomaniri akaita nyaya yacho ini idontinetsawo 3 months changamire saka kuti uya kuuya kunwa because nyaya yedu ndezveyashubhisi chinhu chiramba ndechekuti pamwe pacho imi muripfuura mwana akabva ngoiswa pai akaiswa pa hapana pamuri muntaura ndakaona mwana aina mai kana kuti aina baba kuzombozwaona kuti mira watika mwana zvakaitika izvozvo mwana ari 3 months mwana ari 3 months haafambi haatauri ndozvandoti hazvina tsanangudzo kwandima saka ndauyawo pano aiwa orit baba wacho namai wacho wemwana akatsikwa kwani ndandakungoromwe ndichawawana ndistabva kwatabva kumuruma baba wacho waripi ndiye mai inini ndinozimata mata njinjima mwana wangu mukomana mugotwe ndorine mwana wakatsikwa saka zvirikutaura zvinoda zvinoti pesanei baba namai ane mwana mugome waainaye waanga wazvari mwana aienda kuchikoro saka pamba apa paiuya motikari inotakura mwana wechikoro saka yakati bvisa ichisiga zviri apa panze ngoti motikari inonini mavhiri ayo saka baba akati abva kubasa kwaanoshanda makondirakti waanonga ndoenda ochitora mukadzi kuti chamba itodini tobvisa zvichiga saka mwana unotaurirwa haisi 3 months mwana wanga ane 8 months akutoti dhamadhama kufamba kana kukamba iyo saka wari kubvisa zvisiga izvozvo pamukoto pari kutaurwa kuti itori pakona waimba kudai awa mino kwawakabva wachindomhanya kwakundopinda nepamukoto awa wakatosvetuka awa wane makumbo sare wangu uyu unondoita zvekuti dhamadhama iyo ndobva akazonzwa tsika mo saka mai akatora ega mwana wavo pasi pemotikari kwakubata kwakuchizopinda motikari yeau kuenda kuchipatara ndopakasvika zvonzi mwana wadini washaya indatofonerwa ndikati iya mwana wayo ndakazofonerwa ma26 dzezwa racho iroro chiri chipiri zvikanzi 12 February chiri chipiri zuva rodoka zvikanzi ndotoridaidziko anhu akutema mwana watsikwa ndikati uroti mwana watsikwa watsika nemotikari yako here akati aiwa watsikwa nemotikari inodini yanga iri kupfuura yatouya ichimhanya tese taidai tatotsikwa vatatanigonimashuri zvadaro zviyai ndakatobvawo kubasa kwangu inoshanda ndobva ndaenda usiku ndakatosvika ma12 zuva rachiruu ndasvika ma12 tabva tarara mangwana tochitaura kuti tochiona kuti toita sei nemwana wedu wadini washayawo tozi police case handiri yanga iri accident tochiiti police case iripo yanga iriuya kutora maevidence nefinawapara anouya kuroninaye otikazi toda police case police report yaisika pazvinhu izvi tadaro zviya zviya toarenda zvekuwidha mwana wedu hama dzese dzakaungana dzochidaidzira kuti huyai munhu akaita izvi awa akati handiwi zuva rachiroko
pamanhero acho ndokwendobva aizoda kuuya nedzimwe dzawo kundouya, asi pakudaidzwa kuti uyai hapana wakauya. Pane waitotaura kuti hatiipo batinozorohwa nevanhu vekuzesa kuti tatsika mwana unoshandira uku. Tikati waizorohwa sei? Waindouya kana nemupurisa pavanhu, ngoti isusu hatitauri kuti uri kuda kurohwa pamhosva yakadai. Iyo yanga yatomhosva itsaona yaitika. Zvadaro zviyazvo takachengeta mwana wedu musi wa14 tapedzazvo obva ataurirwa futi kuti paine wakaita izvi ngaauye titaure. Hapana kuda kuuya, hapana wakada kuuya. Tobva tadzoka tapedza zviro zvedu isusu kuchengeta mwana wedu, tagara taida kufambirawo zvekuti ukombanzeka. Zvaitoda police case ripoti iyayi yatatapiwa ngekundoti zvitopere kuti mwana awigwe. Yozi old vakati iyaisi police case yonini ripoti endai mutofambire polisi yonini yacho tazobvunza waimirira nyaya wati endai kwamurewa kuhead office ngoti kunoku mutoko iyo nini head office iri kukwamuriwa. Zvotinodai sei? Ngoti pane police report iri kudiwa kuti tiione compensation. Hapana chatakazoona, takazoita zvekutomufonera mupurisa wacho oudhumisa akati tipei nhamba tifone, obva tamupa nhamba ofona. Mupurisa obva azouya futi kudzoka kumashure kwauti chiuya nitoreki police report yenyu. Tapuwa police report yangu tofambira zvinhu zviya zviya zvopera izvo zveodhumisa icompensation. Hapano pakuzoenda kukoti, tadaidzwa kukoti kuya handichazivi hangu dheti kuti ranga riri dheti, asi wanga uri mwedzi wekupera wacho kuna April here kana kuti May. Tadaidzwa zviya taenda kuya zvikazi munhu wenyu uri mumaoko mamapurisa, uchauya nemapurisa kukoti uko. Tagara paya taona baba waya wauya nemotika yakatsika mwana ndiwo ari kudhiraivha motika iyoyo, ndiwo ane mapurisa kuti mukasi. Inonzi zvadai tikati atochimirire kuzwa ngoti isusu kuya kuti tigadziriswe. Tapinda mudare muya takambopinda muhofisi maprosecutor zikanzi ndiwo uyu ndiye munhu wacho. Abva abvunzwa kuzi unotenda mhosva here, akamboti handina mhosva. Danga yaida kuti negiridi ndwari dzemwana hatisazivo. Obva abvunzwa zvekuti mune unomumirira here, hatisataenda kudariko. Zvikati ndozvimirira ndega. Tabva taenda kudariko iya zvazvazi atorwa mastatement mawitness titi zvikati mozouya next week yacho futi yaiteera. Tadzoka futi next week iyai zvakuti tapinda nguva yedu yatadaidzwa madaidzirwo etandoidzwa pano. Tapinda muya zvikasi uchipuwa nguva yekutaura akati inini ndaakuda ndaane roya rangu rinondimirira. Zvadaro zviya zviya zvikasi panoda kutorwa mafree witness anoizwa audio yekurekodha mawitness acho. Saka munombondipa nguva yekuti ndifunge kuti ndizoite zvekuita kuzoona kuti ndinoita senyaya yacho. Zvazvazivo raiti tozouya futi next week yacho yakateera. Isu tiri kundoita zvese compensation chinyi transport chinyi ngeyedu. Tadzoka fuya yatongwa nyaya zvikazi mozodzoka futi panozopasiswa handiti nombotaurwa yochizouya kupuwa judgment. Tabva tadzokera futi ndobva zvataurwa zvikazi akaita mhosva he tatora license yowe unobhadhara nini 450 regies kugovernment. Zvikazi community service here kunga 6 months, asi ngoti munhu wacho unorwara hapana zvaanodini zvaanoizwa zvakanaka. Imimi kana muine chichemo mozoita appeal. Tikati paitongwa nyaya akabvunzwa kuti mune zvamakaita here pazamo, akati handina. Zvakatobvunzwa mukoti izvozvo. Asi kutaura pachivanhu kana sori hapana, kuti nematambudziko hapana. Kwese kukoti kwacho kaindobhidhaira munhu uri kupindawo pake chibuda pake, hapana sori, hapana nematambudziko. Hapano tazogara
takuzwa kusikwazi mwana wangu wasikwazi uyaiti tauri patakabvako sekuru akataura kuti musanetse mwana mozouya kuti muchida kutiteera mozouya saka pakuzofoniwa paya tozi afona anhaya tikati anhu acho ari akudei futi zvetakanga tataurira kuti huyai titauri taakutadzwa asimudza chii papera 2 years ne3 months chaakuzoti huyai titaure aonei chaari kutidaidzira tobva tambosekuru akati aiwa apeno munofanirwa kuuya tikati kuuya kupi zvikasi akati ngatiende kwamambo mutasa ndakabvunza inini kuti expense yacho ngeyani ngoti kubva pesa hapana chatakamboona kana sori kana kuti chii tosimudza futi mhuri yese expense yacho yedu mabhazi tinokwira tinofamba usiku expense ngeyedu tisu takashaitirwa futi saka chaazotisimudza kuuya kuno chashata chii handina hangu zvimwe zvendizvo ndozvinandatomirira kuvhwa kuti tazoasimudza kuti achizouye kuti tiyanani zviro zvetaidai takatangidza pakutanga taindotaurirana ngoti itsaona tsaona inokuzi kuti ngoti iwe handizvo zvawaida kuti zviite saka hatichazozivi. Like that's why I'm going to do this because it makes sense to me. Doesn't make any sense. Kundoga tsanyai mwana umwe mubereki. But mubereki wacho hapo. Saka nasa chidini kuti nepa dzangu unozwa kuti mwana wacho ataura. Adotora akatirwa naye. Baba wemubereki wemwana namai ndio wane zvekutaura whatever you want to say maererano nekufa kwemwana wako. Imi muchandodai nibambo. Tichoti bamboka hatichoenda kutsvaga kunakirwa nekuenda kutsvaga kuti tapinda mugomo katimbototsvage nhedzi nekuri kupisa muraisi nakuda yangu tikatitsvage nhedzi. Ukaona munhu akupinda mugomo kotsvaga nhedzi it means kuti kwadii kwanaya handiti zuva rabuda saka nhedzi dzakudii dzaputika handizo saka handi tinotsvage chii nhedzi handi ukaona munhu achiti muna september handitotsvage nhedzi amona we become very suspicious kuti iwe pane chausomutaura chokwadi pane chiri kuitika here kana paine chiri kuitika chiri chakanaka ndechekutaura kuti kwaridzo yemwana kuti ngaizika nyaya yangu ndeye kuti ndatambura handisi kurarama ndikarara pamubhedha ndimuka ndiri kunze ndikarara pamubhedha ndimuka ndiri mugomo ndikadai mwana uri kudini undine then mhuri yoziva kuti aright nyaya yekudira naye is because of this. Because right now there's no reason for you kuti lazi tinakuona nganga kuti itaure kuti ngangaitaure kana pasina munhu arikubuda muda kuti ngangaitaure iyi mimi kana pasina zvinokunetsai chiri kunetsai pambo taure chokwadi chiri murumbonetsika nei itaure pambo Panzuri changa yes inini pari zviniko zvizvi asangane ndingati ndine chinhu chiri kundinetsa through that but inini through as a family kwandikura yese wakanda kuti chamwari igazi rakadeuka harisi kweduti nedzinza redu approacha family mugadzisana munzwisisana ehe gazi harisi riri kumuri kwenyu asi gazi iri rine here zvarokonzera kumuri kwenyu for now changamire handina zvangu for now why can't you just leave the line looks lie low changamire chondinetsa ndechekuti ndandafunga kuti baba vemwana wangu namai vacho vanenge vari panapa saka maona ini ndauya ndoga vangu vachifambira ndo zvada kubvunza samoni baba namai imi motaura zvamunodi zvamuri kudai mimi baba wacho namai vari baba because kusauya kwauva namai kwatiri it's a sign nokuti pane chinhu chisiri kuwadii kwafadza kana kuti mimi pane pavari kuita kuti muda kuwahwandira kana kuti muri kuwahwandira chinondinetsa changamire ndechekuti zvataurwa namai avo handidi kuzvipikisa sendoda kuti mukandipotai mutonotora mawitnesses kwamutoko kwacho munoziva panoita no izoimba this is not about bringing witnesses pakaitika nenyaya pakaitika chihondo the phase yekunza mawitness yakapfuura ndiyo yamakaenda kumapurisa mukaenda kukoti ndechii ndokwamakanoprodhusa mawitness ikoko kusvikira mapurisa azopa judgment yenegligent chii driving saka kana makatoparwa nenyaya yenegligent driving it means kuti mhosva mune chii munayo
Andrew, negligent driving because one, hamuna kuwa observant nesurrounding imba muchipamba. 1, 2, you are over speeding in a restricted area. Zvakawanda zvakobata nemhosva ndotsaka makazobatwa nemhosva kuti mune mhosva baba. Saka kana makatobatwa nemhosva kuti mune mhosva ikokoko, it means nemune spirit medium mune mhosva futi. Saka ndotatotora kuti pamhosva mbiri idzi iri kunetsa izvozvizvi. No, yandikutyira nitengamira. Musatyire mambo, mukaita zvokutyira. Ndakutaura baba. That let sleeping dogs lie. And tatichi let sleeping dogs lie. Because ukaimutsa imbwa, you never know kuti ichamuka ichitei. Inomuka yabva kubata pahuro kana gumbo kana chii, you never know. Panguva chechitomuka yotanga kusekerera. Saka iwo utsvagei mugombo kana pasina chikunetsa. Bosi chikundinetsa chakamira. Ndikuona ndambota kuti takavaka kumwe chete nemukomana pamutoko tose. Tinogara tose pamutoko, enda transfer changu kuenda kumarondera kandi ndinodzoka mumba kwangu pamutoko. Pamashopu spedu ndi pamwe chete. Tinosangana takada uya akapinda muchibhomo indotiza kudai uya kauya mune mangu hapana ushamwari. Kusvika mashamwari edu kwamutoko takomana tagarai pasi mutaurirani. Shamwari ngatigare pasi titaurirani. Akandira shamwari kuti taurirani. Izwa ipambo. Doro rinoshata muswara piko. If you were not able to attend funeral, if you were not able to izwa ipambo. Panoitika zvinhu zvakaita sengezvi baba. Tumai wanhu chaiwo vanokumirira nenyaya iripo. You don't just send to any Tom and Dick. Because ngotuma munhu wese munovhiringirwa zvinhu zvenyu zvinenge zvakamira zvakadii. Maona chakamira chakaita kisi. Ndakatuma mumwe musevenzi wedu watoshanda naye. Ndipasita kuchechi kubasa kwacho. Yanga Ira ifoni imbo dzime. Okay. Izwe baba. Ndobatsire. Pamwe pacho hazvidi dare rimwe. Zvinoda imi vanhu muri kupikisa. Muri kunze. Endai through the traditional change. Endai through the traditional change and the structures. Dzokutitsai kumuriri. Tuti endai through the correct channels. Dzinokutitsai kuti kumuri iyi. Andika. Mutaurirana zvakanaka at that level. Rather than to use the court process. No, isu kuya kuno kujana. Kuti tigouya kuno kuti before you. Wakati sina donzo kuti tatakanangana nekuya kwachanganira. Watatafunga kuti awa tikataurirana togona kusangana, but awa ndio wakati tsusuka tisati zvikwanisa tsvage mambo kuenda. Ndifunga kuti ndikumbira kutaura singa ndonga chikumbira. Pamusana mambo. Atsabatwa zvakafanana. Kutaura chako mukomongo kuringe kunoto watinetse. Nyaya yamira semamira yakaita yasvika panguva yayakasvika. Zvese zvaitwa munhu arigwa. Isusu tagara wedu semhuri. Nekuziva kukosha nemutsauko uripo pakati pemunhu nemhuka. Zvichibvawo futi neshamwari dzemukoma wangu vachikurudzirawo kuti panofa munhu uriwo uri kuverengwa pakukonzeresa kufa kwemunhu. Hazvisi zvinhu zvinongopera zvakadaro. Zvinoda kuti zvigadziriswe. Ndokuchiwawo nepfungwawo zvichida tisaka tozogona kuratsika kunyanya. Tikati kutradishini yedu munhu anogona kutitungamirira kuti tisvike patiri kuda sezvo nevatakakanganisira vatakaparadzira mhuri takagona kuwiriranawo pakutaura kuti tiite chinhu chimwe chete takawirirana. Ndokuchiti kwamambo ndokune mutungamiri muchiwanhu chedu anogona kuchitisvitsa pane munhu angagone kuti atibatsirewo. Ndo chinangwa baba chekuti maona takauya pano pasina Samoni
Atakangeta wina Wacha tusike kuona kuno. ndikuona dambudziko rangu. akachisiza kuno kuti Dambudziko renyu handi dambudziko renyu handi rekuti munoda kuzi mutyiswe kuna avo kuti mukwanise kuyananisana, asi imi matoya muine dambudziko rekuti munotoda munhu anokubatsiri mubatsiri anosumudza mweya kuti mweya udii utaura. Ndo patiri kuti is that necessary kana pasina chii, pasina zvinonetsa. Advisor anenge arasika wanenge achiona Garai pasoke chimbozwa imi muri kuti chiise penyu affected chii. Ini ndini sekuru wemuzukuru akaparara. Muzukuru akaparara muna February 2024. Ndaenda kunhambo njenje Nidmo. Ndini sekuru wacho atosara ari mukuru, ana baba vedu hakusisina lezi. Ndakasvikako ndindaito preside over the issue yacho lezi. Pandakasvika ndakamona mumwe mupurisa avaiti ndiyo shamwari yangu. Akada kumbotaura amini zvaimbotaura taura nomumasai. Ini ndikati panhamo ipapo indaifunga kuti vanhu vakonzeresa vachauya vachindisori, ndoziva kuti tsaona isukafamba nemota havanofamba nemota, tsaona dzinowanika. Pari ndaifungawo kuti munhu achauya chiti muviri panapa chatisori. Ndini ndakatopa umbowo hwacho ndikataura nacho kana zvazonesa kana paine ndaiti ndakudzokera hangu kupi kumushanda chengeta muzukuru, asi kana paine zvamazoda kutaura ndinozvitsvaga kupi indogara kwamundani, hatigari kwamutoko kuno. Asi ndanga ndichifunga kuti nyaya taiguma tatoitaura tiri kupi kuno kwazvaitikira. Saka ava ndo vakazouya vachitaura nini vachinditsvaka. Hungu ava vari kuti ini handisi ndakati ndada kuenda kwamambo vari pa. Ava vakati ndafunga kuti titaurirana, asi totaurirana pari pana mambo handizve. Ava vari kuti ini ndini ndakaunza kuno, handisi ndini ndakaunza kuno. Ava vakati toda kuti titaurirane paine pana mambo pazvinoita chirekodhi. Ini ndandisina zvinhu zvanga zvichindinetseka, ndanditori kubasa chaipo. Saka mastatements anonge angotendera ari kuvhinda andakangozvitaka akazvigarira ndiri kubasa, ndikazotofota vamai vacho avo vachinditaurira ndakavaexplainera ndikati indaitoexpecta kuti panhamo pacho maiva muchati sori mozoya moitawo nezvemunobatsira nazvo, sezvo ndiri ndari munhu mukuru mebvi makataura nevana vanga varipo ndisati ndasvika. Pandakazosvika ndiri nemunhu mukuru mukanzwa kuti wasvika mukadai makati vakuru vacho vari pati titaure navo. Ini ndakatotaura panhamo kuti ini ndandiri ndandiri forthcoming kuti ngatitaurirane because tsaona dzinowanika, asi hapana munhu ndakaona. Saka nyaya ndakazotanga kuzoizwa neana. Munoziva zvinoitaura pamba ukaona kukoti ari kama kabhuku aenda kubata maoko kana kuti taakukoti kuenda kubata maoko izvo that's a mitigatory measure. Munozwa iyo nozi icho ichi maita mitigation. Munozwa pamwe sakukozwa measures dzichibvunza kuti makabata here maoko, makaprovide here chikafu, makaite iwo andika because izvozvo ukazviita izvozvo zviri kurakidza kuti zvandaita ndiri kubvuma kuti zvakadii zvakashata. Saka midzazviti anozvitora izvozvo ozvishandisa kuti zvisho kana wakaenda kubata maoko ukaprovide chikafu nechi aso takuita takadai zvinokabvunza kuti wakaendawo kubata maoko kuti handina ndakarambirwa, wakatenga here chikafu handina, covid wakatenga here handina, measures zvinobva zvatoisa picture yekuti hausi munhu anodii anoshandikadai. Yes. Zvose zvamukutaura kuchangamisa ndotika kuno kutaura kwatiri kuno kutaura zvamukutaura kuno kuchangamisa ndochokwadi ndo zvandakaita zvaitika izvo kubasa kwangu kana kutenga magurosari ukatenga uno wakaendesa zvikarambwa zvikadzoka tikafu tikatoita chokutora se zvimwe zvakatengwa kudhara zvozopedza mota dzedawa manheru vakomana kuamiri mota dzebasa kuenda chenda kusiyawo dzaenda kunomira pa 180 yakadonha mugomba. Mupurisa anga achiita nyaya chena nonzi Wamukwaira vakaita nyaya iyo akarohwa. Ini ndakagara ndakazvivharira mumbatso. Vanhu vachitoenda kumakuwa ezobva kumakuwa ndotema ndakazobuda mangwana chimakuseni. Ngatenda. Alright, so ngate way forward. Saka imimi as a family, what are you saying? What do you do? Isusu takuona unga tatokunga kubvisana futi senyaya yatanga takatonga tichiti taida takataurirana pamwepo. Mastatement aya akutaurwa zvisizvo zvakaitika panhamo pacho. Saka isusu tanga tatobvunza futi kuti expense ichatitora futi kuenda uko
kusimudza zviro zvanga zvanyarara zvinobva wanani chikonzero chiri chei ipo paatina anza kuti taakutoona kunga taakudhiraivha kuti kudzokera kumashure. Ndosaka ndati inini my point is yese zvese zvichita sei tikuzvinzwa and but this is what we are saying kuti pamwe pacho there is something that we cannot do. Tese tino hatina decision yatokwanisa kupa in the absence yababa wacho namai wani wacho wemwana wakaita sei wakatsikwa because iwo zvotofanira kutaura kuti guys ngatiende zveshuwa apo timbozve tisumudze mwana tinzwe kuti zviri kunzi chii kana chii pasina vanhu iwawo. Zvimwe zvacho zvinoda kubatsirana zvakadai nekuti iwewo ndiwo une dambudziko racho kuti urigamuchire zviro zvinotambudza. Isusu mukuedza kutaura iyi yanyaya yamuna solution kuti kana maparents ati yes it's okay tinoita chikumbiro chataura neawa but kana maparents ati for now no it's them again we should maparents akati kwanzi isusu zvawaida kutaura panhamo wadii kuzvitaura zvaarikuda kutaura zvacho handiti murudzwa kana tino it's okay saka hatingazivi manje ngatidai so imi mambuya nasekuru takuti imi makomana tsvagai one moenda wanoenda kunani now that sekuru wako you are on top in terms nasekuru facilitator outside this court kuti imi mukwanise kusvika mona nechii baba namababa nefamily iyo family yokutaura izverudii zvere kana family yati hano it's okay takutuma sekuru nambuya kuti chizwa izvo kudodii zvakuda kuzwa then muzvidzoka kuno kuti todii tokubatsirai because there is no way right now ndikataura kuti izvizvo endai panza mozwa kuti mwana ari kuti mwana wani iye baba wacho ari chii aripo mai wacho aripo but hawapo saka ndiri kuti endai panza mozwi mwana wani muri unomutsa mwana wani. Musoro changani vamwe tinoona kuadzikuambia kuti kuziambia huudzwa ndiri kutenda nemashoko asi pandaida kuti ndinzwisise nekubvunza chakamira ndepekuti iye zvino patiri kuenda tichatawa nezuva redu rekuti tizowe nasekuru kunjenjema tichikumbira kuti tinge tichitaura nemwana wavo akashayikirwa nemwana kuti tinzwe kuti vanotiti titaure navo nenzira ipi kuti tizokwanisa kuya kuno kuhere kana kuti michienda imwe tichi izvo then maita zvinoita let us know tasvika pa but chandikuramba ndechekuti hamutauri nezvemwana wemunhu ari baba wacho ari kuupenyu mai wacho ichi upenyu toti angatiti aya hakuna chivanhu chakadii chiendai muite zvakati muite izvozvo then you let us know. Inini awali wangu wachinditi wachitungamira mfana wangu uye kwangu kunounda ndifunga kuti inini baba na mai vemwana wangu ndikusangana nawo kuno samaona ndau yawo nhasi hawapo pamusha musangana kuseri then ofacilita kuti imimi nevabereki vamuite sei saka ndinofunga kuti zvamataura kuti musamone baba namai vemwana vavo because pandakavafona nditara vanavo vari kutotya handizivi zviri kuitika kwavanogara vega uko kwavanogarira ana uko kwamutombo pacho handizivi vanaopinzana fii zvirivi handigari ko handigari uko kundogara kuno no ini chakamire ndochenda kusiteni but ndandi usanjaji kwamureko kwamutoko zvakaitika nyaya iko zvindiri mamureko chiti yazvingataura kuti muite sei muiti handisika then isusu dakuchiti sekuru muchitaura nani nababa namai wechii wewani modi then uya kuno then
watosangana kutoita chimwana asi nyaya yekutirikana nakaseka iyoyo hayo pasina nyaya yekuti mukaita nyaya mukamuzona mati pasovha nyaya muda kutanga kusvikidzirana nekuita seka hapana chinoita because iwe unokasaurawo munhu netsvimbo iye munobva aenda kugovha nomutsa mweya gare pasi munoda kutara chivanhu zvachinoita iwe unokasaurawo munhu nepfuti kana kuti aseka atika asi iye unoenda unotora ivhuri pagovha vatira kuti mwana angu ona ndoponderwa iwewe here ndochirwa hondo dzani yaimwe chiyo yahondo chaiyo chaiyo manje ini nogara ndaigarwa hazana mbokushirana nawo anototi muda kujustifyba uyu watotaura konseri yekuti chati nhasi baba namai vasauya inyaya yekuti haazi hameno zviri kutoitika kupi ikoko saka tikuti nyaya iri kunetsa apa waita vana vadoko zvekuti iwewe ndiwo waoni zvakuti ungadambudziko manje rekuti unga uripo pazviro zvacho zvinoitika but pakutanga pakatanga nyaya ava wakabva washaya respect yacho yekuti dai tanga tiripo izvozvizvi zvazvokuti notetetazwa mbuya matata atori mbuya taapa kuenda rezwa nasekuru yekuti sekuru atoti baba kuti asauye namai magariro edu ukoko handiti nani ngoti ava wakatotindwa basa ngekuti baba aisabhuta wakabva atindwa basa pakwenda but still wachindwa asi kuzwazi kune zviri kutoitika ikoko ini ndofunga dzamazuva vachitaura uchiti magariro ari kuitira kuti makapinda mumbawo makapinda ani mazuva vachitaura ungonobva abuda noko ini ndakazoti muzukuru zvaari kutaura ndakutonzwawo zvaari kutaura ini handigari uko saka ndakutofunga kuti kune zviri kudini zviri kuitika ukoko kwavo ini nikuagashira kwandakaita apa ndakadai ndakavhara dhiwa kuti simply close the door no ini ndakavhara chapter because hapana munhu akaona ndakangoti pachivanhu vedu ava vauya vaine nini yavari kutaura paseni yavari kutaura akati do tutaure nemi ini handivhari dhiwa ndakatovaudza ndikati ndo zvadaitoexpecta pandakaya panhamudi kuchatisoti tingadai takatomufura chikamu icho chokudhara dhara chiendai mogari pasina sekuru afasitete nemusangano nechii vanhu vadoko then mozoya kuno makutotaura kuti tazofunga kudai kana kuti tazowirira zvakati kuti zviri kundiva face engagement engage mapererezi aya kana nyaya dzekutorwa dzese idzi hadzifanonga dzimboripo hadzifanonga dzimboripo dzese right now ngatarise zviripo zvakaitika zvakatoitika zvakare cannot reverse that saka ngatichitoti zviripo izvoti zvigadzirisa kuti zvifambe zvakadini saka you just let us know kuti masvika pano sekuru vanogara kuno apa zviri maita vanotitaurira